Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Takavimbisa kuti wakati chakupai nhau yekuchipinge zvakatora nzvimbo. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Tiri kuitangira vachibva pamba kwa Mutoko kwa Masawa nekusvika kwavoka ikoko kuchipinge muone kuti zvakafamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakangane kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Zakanzi Bella James. Aiva msikana uyoyo akanaka kunge humwe yandini. Aiwa garika bichaita. Zvauri kuchemera kuti mwana wangu dai agare mukati memusha wake adzokere musha wake. Zvinoita sei? Zvinoita. Arikoka. Ureyo. Ariko. Ini ndakatotsamwa. Hamba dzoki kana musina kundipa $100. Tondipai yatodzokere so. Kwanza ndiye ndenga ubambuya. Ini ng'ombe dzenyu ndinadzo. Halo. Makasununguka ero tibatane pakuenda wamwe. Network yedu nemari iri ngerupera phone. Phone back to. Kana ndure awanika. Ndati mai vayo vaikitire utsinyo vayo yapa ndotaura pajekerere kuti wana inherera sichokwadi handiro imbwa ndakauge mupini handiti mai pano mai vaikutorera hembe dzamune matenge na babo wenyu zvese zvamune pamapangiwa handitika muri nherera handitika chiwaregererai ndaudzoti wakukumbire regerera handitika kuitira kuti kana makura munororwa makura wazvinza kwete kuita chideide mutsvaga wako ane rudo wazvinza kana wakura unozoziva kuti akakuchengetei ndeuyu uchiwatengera zvakanaka kuitira kuti muzogarike zvakanaka handitika muchasara muchifarana namai venyu veseka mama ndi mama ndinobhadhara sawira imba ifana kurarika baisawira haizi kurarika bai kana wati ndibhadhare ndongokubhadhara unongotaura kuti mari yangu ndini manda ndarekete unondibatsira vochengeta kandichengeta Zvakanaka. Aha! Katipinde mubatone kuyenekana na mwana. Koko mkwambo wepasa Mutoko. Ndukuda baba kuchukua kuno. Baba wani kuno? Baba. Uyatone baba apa awombere apa. Pamusoro imhuri yese takuti tione kuwenekana tisimudze bvuri ramandi kuti takupinda munzira ndizvo zvinhu zvafamba kumapepa anofunga tafamba tasara kuongopiwa badzi zvinhu zvedu asi zvatatiruda apa zvaita ndizvo here mururu nemaoko. Saka ndakakuudzai kuti nepano handisi chiremba kuseri kwedhoo nemahumbwe mamuda kugadzira kuti kwapfinga tindopedze mweya tinendo kuti bvaopera imi munonyira muchi handidi izvozvo zvinhu ngazvienda kumba kwamandi zvisvike kumba kwachi nokuti ndiko kwatakatadzira handizvo. Ndinokumbira kuti muombere midzimu yenyu kuti taakuendesa mandi ngozi yedu yatakapara iyaiya taakuendesa wana sekuru nemidzimu ikutungamira tifambe mune zvakanaka munzira nepapi nepapi. Mwana wawanika pamusoro iyi ngawani mwana taakukwiza mazitateguru edu tichivaudza mafambiro ataakuita kuti titungamirire saka ndaakuasuma pamusoro ega wasekuru wati ndalikumbira wasekuru ndichichema ndichiti chisimudzei ngari ende mumarambambo wenyu mutize
Rujiwa wa mutize kama risumudza ropinda muzeve yebambo wenyu ukaringatowa. Nemi wasekuru wakaringatowa kama chirisumudza ndi munoziva kumakomo makuru uko kusvika kuna musika waro. Totaiwa kweri dzenyu tidzungamirirai. Takusumudza mwanasikana mandi mweya wake uye akaparadzwa neropa renyu. Tataiwa vanasekuru vana tabatana. Hongu kune zvimwe zviri kutsutsunya asi isu matitendera kuti tikwanise kuunganidza pfuma yamandi. Hongu tikadaro tinotatadza asi tataiwa chititungamirirai. Ndikukumbirai zvakare kuti chibatanai nasahwira wedu uyo Tangwena ari kutitungamirira iri dano. Atingachibatane naTangwena nokuti Tangwena pane zvatakamutorera. Aiwa kana vana vasekuru tovabatsirai tovhurirai matare enyu kuti vabate basa vakasununguka. Endo matembero imikawe wehura unonzwa kuwadzikwa. Aiwa chide kuti titungamire mwanasikana tichitenea mumusha make akasununguka tisina zvatinenge tamugonora nazvo. Nokuroga ndakadza zvakauti ndodaiwa mandiyo muze vatiregererewo. Aiwa tinombuda munhu afamba nesu zvakanaka. Saka aiwa tinotenda vanasekuru chititakurai tigofambe zvakanaka neyeTangwena. Zavano pano ine ndirisahwira ndiri kuti ndakusimudza bvurira mandiri nange kumba kwaro kundikumbira kwawakaita uchiuya mudziko rangu wachikumbira kuti takuda kuti utibatsirewo ngozi yashupa. Pano mhuri ichisungiswa kwenda kumapurisa nekupi wanopondwa wachipondwa mumajeri wachikwa kuramba nengozi kuti isaende kumba kwayo. Saka nhasi unoenda kuti takusimuka. Bvisai mapurisa munzira, bvisai hondo munzira, bvisai rufu munzira, bvisai maaccident munzira. Titungamire tifambe zvakanaka nepweredzi kuenda nekudzoka. Tingari pembere vanosununguka vachisununguka vakutakura mhepo yamandi. Zvakaitwa zvakaitwa, zvakaraswa zvakaraswa, zvakaparadzwa zvakaparadzwa. Hatima muhondo iyoyo. Titungamire vari pangoma tete nyamusoro kuna gomo nofungaira mute. Twakananga kuchipinge, hendei kuchipinge. Rambai makasimbe ipapo mbuya. Rambai makasimbe wana hambe kuye kumhatso kwangu. Tariseiwoni wana warereke wese. Na Sekuru ndinokudaidzire kuti Sekuru maitarisire kuti ndichauya magrosari akuchuya. Mototambire aripo. Ndatosvike Sekuru nambuya. Ndinorekete. Uri kuchema makauraya. Uri makauraya. Ukazochema makauraya. Ukanana makauraya. Budai.
nene kuchitambira kwamaita mhatso kwenyu makasangana nemaproblem aikandidziwa mamisha yenyu ndokumbira nchiti ndiregerereyo ndakukutungamirirai kwandiri kuende ndikuzive zvandiri kuita ndiregerereyo wese wanga uchida kupangidze zvipo zvavo munopereka uko vanonoka kusvika ndingadai ndakupangire mwe nomwe zvandaitinongobatana ipapo ndinongonyaradza zvese zvandaita sei wanasikana maakudzokera mumhatso vese mese uyai kwedzinza renyu dzokai kumukova kwenyu mazviona kutonga kunoita chiwanhu patadaidzira kuti jongwe rake fundikirai padhuze nenendai kure patadaidzira kuti takusimuka chinyararai izvi nyararai handidi kupedzerwa nguva patadaidzira kuti taakusimuka ndizvo jongwe rafamba kuenda kupi bharabuda bharaenda kupi iri kuendepi mota yacho raendeswa nemunhu here ndokuti mudziwe kuti chiwanhu chiriko ndizvo mbocho yamandi iyi jongwe rake iyi taakumusimudza mukati memusha taakukumbira madzisawiri atinawo paite hwana anotora jira ramandi udhonza kutenderera musha uno nekutora ivhu repanapa takutekera kuenda wari kupi madzisawiri abe solomoni ari kupi chitora jira iyi nemutundu uyu chitendererai modhonza moya mosvika pano taakutobuda kuenda ndizvo zvamuri kuona kudai nhau yengozi iriko ndizvoka ndiyo nhau yanga yakakunetsai zvese zvakaitwa muchisumbudzana kumakoti nakupi nakupi muchirwa nkondo kusvika yapera indau yako kubatsirai chete kuti takure mweya uyu tikwanise kuendesa kumba kwavo basi ndizvo ndidzo here wari bari kwari kuzvibva musiyane naupinya handiti jongwe rache iri ine ndakusimuka mandi ndakukusimudza kuno handidi kuti ndaenda newe wotodzokerera avo wari pano wakatadza dzokerera kune akakutadzira handizvoba ndiye unopedzera naye kana uchida kubuda mumba make pawana kana kuita zvakaitika pahonde pahonde ndiri kwamurara tashupana kwachimhungwe chokwadi wakandipechera kuti chokwadi hatizvizivi wachitaura dzenedzo wachifona ndikaudza kuti dakuona mukuru nemudiki wakati bhechu bhechu wakamuka mangwana munhu azvivharira dhoya mwaega mushonga afira mumba ari bhizimusi mutiratiro iwe ndiwe unoziva akakutadzira hatizivi akakutadzira mupedzerane akakutadzira dzokera mumusha make kana aine pwere kana pamushandi kana iwe ndiwe unoziva wakakubata ngazvibude toni tibatane pachena tione kubatsirana warume endai uko masanda akukosheniwa mushono ndo chop chop wabambo batsirana nekamombe yako tawirirana right arutakwara jongwe ndiani bana jongwe nemukoma tendera toni ita zvandataura tendera toni ya famba ochimbidza uye kobuda apa chero papana kutorwa ivhu repanapa takutobuda kwedu takutosimudza futi anoito ngamutse chikopokopo chake toni zvamunongona ndizvozvi nyati dzamandi ndidzodzi dzamukati mechibvirivhiri takuenda nadzo tinange kuenda kwatakaite basa nemashoko ako mwari ngavakukomborera amen handikuziva hangu but ndione mukadzi wako amen kuti kubata kwemukadzi wako kubate kwako unamukomborera uyu aiwa zvakanaka amanda munambotimbira tochibhondo ndiyo mukada yekumanyika handiyo munada inoinera dze ndiri kumanyika ndinochibhondora shuwa ndinochibhondora chete ndinochibhondora ndinochibhondora chete ndinochibhondora mtoko ndinochibhondora chete ndinochibhondora ndinochibhondora chete ndinochibhondora mandi ndinochibhondora chete ndinochibhondora shuva ndinochibhondora chete ndinochibhondora shuva ndinochibhondora chete zvakanaka
Zvinonaka zvinodhura tichatamba kumberi. Handiti ndizvo? Takufamba kuri kweru nezvipfuyo zvifambe kuchiri kweru. Takwenda. Chandinoda kuti ndisienda kutaurirai. Kana mazodzoka kuchechi. Munonosvitsa masoko kuna mutumwa Miniroti. Tinomurumbidza nokumutenda. Akakuudzai gwara rine upenyu rekuti mupone. Munofanira kuzotenda. Ngaakomborerwe murume iyeye aite nyasha dzina mutumwa Noa. Zouya futi kuna mutumwa Miniroti atungamire imba yaMwari ifambe zvakanaka. Wese wane ngozi wakauraya wari kupostori. Bvumai kana manzi mirai munoripa, endai munoripa kuti misha igare zvakanaka. Fambai zvakanaka mukomboro namutumwa Miniroti. Takupinda panzira.
uya mutsike ngoma naye mama na marombe mi marombe mi utambanero baraka zvakaoma iwe utambanero baraka zvakashata iwe utambanero baraka zvakaoma utambanero baraka zvakashata kutambanera baraka zvakashata kutambanera baraka zvakaipa kutambanera baraka zvakaoma kutambanera baraka zvakashata kutambanera baraka zvakashata kutambanera baraka zvakaoma tasvika takanzi kana zvino masvika muchaona nejongwe riri rokukurudza riri kutaura kuti ini ndasvika kumusha. Ichokwadi, tazviona kuti tasvika kumusha. Mhuri yeZimbabwe munoramba kuti chivanhu hachiko. Majongwe anotaura takusimuka mumusha tapedza kupira nekuombera ramhanya rega rikauya kunopoterera chivhirivhiri chachiremba rikauya rega kunogwadama kuti takuenda kumusha, uye zvamaita zvese ndabvuma. Takuenda naye mwanasikana watakabva naye kwamutoko. Anonzi ani zviya mwanasikana uyu? Mandi. Wamakangoona matv nomumapepa achinetsa kuti Mandi anetsa kwamutoko. Nhasi mhepo yacho taitakura tiuye nayo kubva kwavo. Zvasarira vakatadza, zvasarira vakasara kumashure. Asi naro jongwe redu kai ndo raitungamira kaMandi, ndo raitungamira kanzira. Nanhasi tinaro pano rati kana ndasvika mutunhu richachema. Taona richichema. Makorokoto zvinoratidza kuti tasvika. Haleluya, mhuri yeZimbabwe. Musazouraya. Dzive pamusha panapa. Vasingandizivi vamweni anoziva havo. Ndakamirira chief Mapungwana. Pane chikamu chiripo kuti tokumbirawo ndiro yekuti pavanokuiswe muromo wachona kuti tasvika. Saka vari muromo wavo vari kushuma kuti tadini, tauya. Yaite muri
ndidzi kuti hai andisati ndapinda chienda imwe chobhuye shoko rokuti ndauya ndochonopinda Panorongwa wakaitwa panapa saka tatotopfuura asi vauya vana vazouya kuti zvisiri kuna sekuru avo kuti vauya mwana tisapedza ili nguva titoone kuti zvodi iro mukoma kuya kwaro vana tete nofunga kuti chibhamu chiri kuerera munzee vari kuti chirongwa chotoziya teshe chinofana kuti chiizwe nyamashi uno vasvika vantu vaya sisi chedu tina zvakareba kuteerere zvaanazvo saka tingati ngazviitike hazvo pane masteji edu ngaachiiswa hawo tichienda marongero ataita right masteji nawo pano ngokuti kutaura kuya kwenyu kumaita 830 plus kuziyana kwedu 500 tiziyane mombo imwe ngaimwe yauya yacho pa10 mabarani $30 saka mari zvine gamuchire vantu mari 100 asi pari zvinezvi katidai mutape mapfungwana wekuti makauya pano imimi mechiona paine mwana chetisikana tisipo makauya futi painei futi mwana akadini akabudirwa zvine zvatirebesi ngatiti ngatimbende mberi tozopini tozoita zvese izvi tapedza zvese kunyaya kuti mwana wakatobudirwa handiti kuti zvinezvi kuchiite kuti auye ngauye hake ngauye sawamisira takakutipedzera zvitabhuya izvi chief dari rokwachaka rinoti yatazvizwa mwana wedu wauya tataka kupedzera zvitataura zvese izvi ozopinda otaura zvaanoda hatimurambi mwana kugara moita zvamunoda kuita iye akagara eizvizwawo pane mwana ndokudetsera mutodino kudetsera saka ndatiendea kuti tiri pamwepo.
ndicho chirongwa chatakupai. Tichauya zvakare munguva shomanana inoteera tichikupai chimwe chikamu chezvakatora nzvimbo muno Muchipinge, tichipa kutenda kukuru kuna shumba vadiki nebasa ravakabata ipapa. Asi musakanganwe kuti tine nhau iri kupisa kwaRusape. Aiwa, musatione kunonoka tanga tichiuya senguva dzese muri yeZimbabwe. Musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.